Muzvinabhizimusi ane mbiri yekupa vanhu mota vaWicknell Chivhayo vakataura mashoko akasiya vanhu vati kanha nekushamisika painterview yavakaitwa kuCapitalk FM. VaChivhayo vaitaura kuCapitalk FM vachibvunzwa mibvunzo yakasiyana-siyana maringe nezvelife yavo, mawaniro avanoita mari uye nezveukama hwavainahwo nezvematongerwo enyika muZimbabwe. Mhinduro dzakataurwa navaChivhayo dzakasiya vanhu vachishamisika nekuoma matemukanwa vasingazive kuti dzaiva dzechokwadi here kana kuti kwakanga kuri kutaura paredhiyo. Mhinduro idzi ndidzo dzatakuvigirai nhasi pano paShuwiro TV, uye tinokutendai nekuuya pachanel yedu muchiona mavhidhiyo edu. Tokutendai nekutitsigira kwese kwese kwamungadai muri chino chivhitivhiti chenyu chepaYouTube. Tapota musakangane kusubscribe kuchannel yedu pabhatani rakanzi subscribe pano paShuwiro TV, uye mucomment section nyorai mafungiro enyu pamusoro penyaya dzatinenge tichitaura nezvadzo. Mulikewo mavhidhiyo edu pamwe nekumashare kuti vamwe vaone, nekuti pano paShuwiro TV tinokupai nhau dzinoitika muZimbabwe kuti mugare muchiziva zviri kuitika munharaunda yenyu. Topinda munhau yedu zvizere. Muzvinabhizimusi Wicknell Chivhayo vakanga vari kuCapitalk FM uko kwavaiitwa interview vachibvunzwa zvakasiyana-siyana maringe neupenyu hwavo. Mumibvunzo yavakabvunzwa vaWicknell pane dzimwe mhinduro dzavakapa dzakakatyamadza kana kuti dzakashamisa vanhu. Kunyanyanyanya mubvunzo wavakabvunzwa uri maringe nezvematongerwo enyika. Sekuziva kuri kuita vanhu vazhinji, vaWicknell Chivhayo vari kupomedzerwa mhosva yekuti vanenge vangori pedyo nemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa nepamwe pavanenge vasingatarisirwe kuti vange varipo. Semuenzaniso, pakauya mutungamiri wenyika yeBotswana kuZETF kuBulawayo, vaChivhayo vakaonekwa vari padhuze nemutungamiri wenyika yeZimbabwe apo vatevedzeri vemutungamiri wenyika vese vakanga vasipo. Panguva imwe chete iyoyo pakazouyawo zvakare mutungamiri weSouth Africa vaCyril Ramaphosa. VaChivhayo zvakare vakaonekwa vari padhuze nemutungamiri wenyika vachifamba-famba varipo. Izvo zvakapa vanhu kuti vatange kutaura kuti zvichida mutungamiri wenyika vari kuda kutsiva mutevedzeri wavo vachiwenga navaChivhayo. Saka kunhepfenyuro yeCapitalk FM vaChivhayo vakazobvunzwa mubvunzo uyu kuti chaiva chokwadi here kuti vaida kuzotsividza nzvimbo yavachiwenga. Vachipindura mubvunzo uyu vaChivhayo vakati zvakanga zvisiri izvo, uye ivo vangori mwana chete uye havanei nezvematongerwo enyika, asi kungoti vanowirirana chete nemutungamiri wenyika. Umwe mubvunzo wakazobvunzwawo zvakare nevaibvunza kuCapitalk FM vakabvunza kuti chokwadi here kuti mubato reZANU-PF mune makakatanwa ari kuitika pakati pavachiwenga navaMnangagwa. Vachipindura mubvunzo uyu vaChivhayo vakati mashoko aya akanga ari enhema uye mashoko aya ndeenhando. Vakati vakuru vanotowirirana uye vanotodanana uye vari kufambira mberi vachiita zvinhu zvakanaka vachishanda vese semukuru nemutevedzeri wake mubato reZANU-PF. Vaitaura vachiti vaChivhayo varida kushandiswa kuriplesa vachiwenga. Vakashamisika vachitonzwa vaChivhayo vachiti ivo kana vakaenda kuhofisi yemutungamiri wenyika vachiwenga vakazouya, mutungamiri wenyika anokurumidza kuvati buda, hatina zvatinotaura kana mutevedzeri wangu ari panze. Vachiwenga vane simba chaizvo kudarika iwewe. Uyewo vaChivhayo vakazoenderera mberi vachiratidza kuti vane ukama hwakasimba uye ukama hwakanaka navachiwenga avo vavaiti vakavapawo mota dzavo dzerudzi rwemaRolls Royce pamuchato wavo wakaitwa musi wa23 December 2023 kuti vashandise. Vanoti vakavapa mota idzi pachena vasina kana mari yavakavabhadharisa nekuda kwekuti vaChivhayo vanoona vachiwenga sababa vavo. Mumashoko avaitaura vaiti pakatouya vanhu vakabva kuhofisi yaVice President vachitsvaga kuti vangahaisei mota dzavaChivhayo uye vakatozvipira kubhadhara mari, asi vaChivhayo vanoti vakaramba kupuwa mari vakati vachiwenga ndibaba vangu, nekudaro vanokwanisa kushandisa mota dzangu dzese dziri 6 dzemhando yemaRolls Royce uye vanodzishandisa kwenguva yavanenge vada. Mota idzi dzikatoshandiswa navachiwenga zvichiratidza kuti
vane ukama hwakasimba. Izvi zvinobva zvakatyamadza vanhu vakawanda vanga vaine tarisiro yekuti pange paine makakatanwa mukati mebato reZANU-PF pakati pavachiwenga navaMnangagwa, vachishamisika kuti saka vava kutowirirana here, makakatanwa acho haapo here. Asiwo vamwe vanoona nekutarisa vanoti mhinduro dzavachivhayo dzanga dzingoriwo dzemunhu anenge ari paredhiyo asingazobude pachena kuti mukati mebato reZANU-PF mune makakatanwa. Ndidzo nhau dzatanga takakubatirai. Musaende kure, rambai makangotibata pano paShuviro TV nekuti ticharamba tichikupai mavhidhiyo time and again kuti muzive zviri kuitika. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare kuti vamwe vanzwewo nhau idzi.